Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira Ray 263 panoba ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara wetana on that notification bell kuitira kuti pese panichange nichiramba nichidzoka nemanews updates uchange uri munhu wekutanga kumawana. Muri yeZimbabwe chandinokumbira futi ndechekuti tisaskipe ka video kanobuda kanzi sponsored kai chero pakabuda pakanzi skip, please usabaye skip button. Zvinobatsira kuti tiwanewo chekurarama nacho, tiwanewo tumari mbichana. Wakaskipa ndichatadza kubuda nemanews updates. Why? Andichawa nemari yoti waskipa ka video kaya. Saka tinokumbira tione ka video ikako kopera. Rako video rawafambira rinenge iriripo. Muri yeZimbabwe first update yandinayo update iyo yagogo avo vaenda pa next door pavo vachinopwanya mawindow mushure mekunge mbudzi dzeipapo vari kutaura kuti dzadya mugarden ravo. Zvisinei yakusiyai muchiona video vanozotanga kutaura kuti mbuya iyi haina kuchena, inenge yakabata chete, hazvisinawo how come kuti iwe watadza kunotaura kwaSabhuku wongosvika uchipwanya zvinhu pamusha. Ndakusiyai muchiona video, pedza kuona video saskip this video noti ndine next update yaMaloti achipa advice kuna Kismo. Let's watch this video. Audi kugara panewe auti mukadzi ada kugara panewe aunganipedzeri zvinhu zvangu zvese wakagara uripo ipo panapa unofunga kuti zvine unhu izvozvo muchireva kuti zvamaita izvi zvamaita zvidiki anditi pwanyai makadambura waya yangu kanafunga ni machembera amendi kujeri mufunga kuti machembera amendi kujeri amuna chamuna makazama zvese makundikana makuzama izvi amuna chamunoita chamuchashamisiremi itai pwanyai munhu wese achazvionera ini vasikana munopera makagara pano muchitedza kuchengeta mbudzi dzapedza katenera kuti tsvai wakagara uripo gogo nani chino matadza here kuenda kwaSabhuku kunoripota mapwanya zvinhu zvangu mapwanyirei kangani muchidambura waya yangu kangani because of age zvingani zvamaparadza panapa mina ndikudzai zvamaita izvi zvishoma kanafunga kuti tingatadza kunambira noti mapwanya maglasi hapana chamaita gogo. Yes, endai muite zvamunoda mapwanya muchifunga hakuna kuno kwazvinoenda bo mabasa nazve matadza here kuenda mbudzi dzenyu hadzina kuedza munda menyu mbudzi dzenyu hadzina kuuyawo munda mangu here dzikaja mombe dzenyu musuku uno dzakapinda pageti apo muri kunzwa dzine mukomana wemombe ndida muchida kutatene bo zvakadaro hazvina basa ndonguvata naye. It's okay. Ndini ndamudedza ndivate naye. It's okay. Endai. Next update iyo yaMaloti achipa yambiro kuna Kismo kuti zvawakaita wakabhayiza, hanzi unoti hauna mari woti kutuka vanhu, hanzi wakabhayiza. Isusu tiri pakukuzivisai zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, zviri kuitwa nevana veZimbabwe, vana vevhu. Ndakusiyai muchiona video, pedza kuona video saskip this video noti ndine last update. Zvakaoma vana Kismo nana Colorful, problem yenyu inotangira pakuda kukompeta nemukuru webhendi. Ndo zvinokupai kunditeedzera musingatondinzwisisi, muda kuteedzera muchishaya. Number 1, inini andidherere ndinodefenda, imimi munodherera because inini ndogona kutuka munhu anoti but kazhinji ndini ndatotangwa ndiye ndichiitawo zvidefenda ndechitoritali imimi maungotuka nevanhu vamusingazivi matuka kudaro munhu akana support. Inini ndine backing vocalist weShaudinga.
handi ndokastera kamama kutotedzera kakisimo kashidairirewo kalafu uchitukirira muchitedzera inini naindika. But guess what, pandakasungiswa naJava, did you see kuti pandaipinda pacourt at 8 o'clock in the morning, my sister was there holding her 7-day-old newborn support system. Wototorana neka backing vocalist kako keshaudini apa mmese muri mata muri varombo musimbisana zvinhu zvakadhakwa. Kana mawana acho auya amuzokwanisa kumamirira makutanga kuda unoti sorry. Munhu anoitwa sorry munhu wakatadzira. Hakuna sorry inonzwisiswa because amuto vanhu veve havatombokuziei. Zvitori nani kunze kalafu ari kundituka maybe tikada investigate. Of course it's wrong zvaanenge achiita, but tikada investigate munhu anenge atori kana nebitterness yekuti inini ndakamudzinga andichadova padhuze naye anditi. But iwo Kisimo paunotoka pusa unomunzwa achituka malota asana mbosangana naye akangofanana na Katarina asana mbomuona muupenyu wangu akangoya ka1 musi wakauya naWindsor achidondrova. But aigara achindituka apa inini anditomuziya handinei naye. Wakutuka Olinda, wakutuka Stana, wakutuka Denzel na Melo. Tokuti mai maka vakaita video. Amai maka video yavakaita vaisatuka Melo. Vaimutsura kuti aurwise mwe mukadzi because of a man. Paka verenga comment yange yakanzi ane basa rechiitapiwa. Mimi ndekuti muri madofa am understand. Makatona unge mai maka vari kutuka Melo. Makuda kutedzera. Se vasina usungisa amai maka. Because vane like in ndinga explain nchiti chiko. Vaisatuka munhu but vaitongomuonesa as a fellow woman anditi imi mova mada utedzera. Ende makambozvionera kuti vasikana vakutotaura seni. They are even starting to speak like me. Kutoshiwa kuti hauna support. Family support, mai vako murombo. Iwo wacho uri murombo. Hauna kana munhu anokufarira. Wobva wada kuzvitanza unofarira maititi. Uchituka Olinda uchitanda ufarira maititi. Unofarira maititi sei when you are the opposite of her. Maititi vanogona kutonyara kunza anofarirwa naKisimo. Inini maititi vanotopinda mucomment section mangu votokomenda votodi because chiro ndikanzi tatuka munhu zvezvine direction. That's why wakaona maititi vacho vanotongo kublue tick because I'm like muri confused. Amutozivi kuti mukuita nezvei mungotera kuri kuenda mhepo. Wabreya paya wakunoplead guilty kuratidza kuti wana kuti understand mhosva uri dofo. Inini kusungiswa kwandakaitwa naJava anondisungisa kuti andiwachisi akandisungisa zvazvo kuda kuti ndimuite sorry. But the whole point enge simbori like kunditsa kutsinyi inini ndini ndakatozoenda kukoti tiri kuti ndakaramba kumukumbira chiruregerero ukunzwisisa. But ana Melo veve havambofa kada kuitwa sorry nemi because hapana story behind mukutongodherera muchitodherera vanhu vamusingazivi. Melo wacho iye hatomborina kana Facebook. But uri kuita basa rekutuka Melo paFacebook. Musatedzere zvinhu zvamusinganzwisisi. Ana Kisimo muri madofu. Udatedzera Maloti sister yake inenge ichimubheka achituka vanhu ndikabreya ndikasunga inini ndiye first munhu kuuya kana pachida kubatanzwa mari obatanidza kana pachida unokweretwa mari omanyamanya. Inini I've got so much support in real life but anditodherere vanhu ototi wa una kana support zvakweyo hauna kana mukomana anokuda kuti ukasungwa ndira amai wako andotengesa masawu wouya panapo utangoda kutuka vanhu vakaguta iwe une nzara. Chona manje izvozvi wabreya watosvika pakuplead guilty because waperero chasara kutongwa. Ende chinoitika pakutongwa maybe pamwe ndo first time yako kubatwa nemhosva unogona kupiwa with the option of a fine kana kuti the option yekuita community service but unogona kutoishaya after fine yacho wotopedzera wapika nini yakuda kutedzera kutsoma zvinhu zvamusinganzwisisi nekuti watsuka wableach wakuzviona seni. Musakompete nevanhu vamusingaziye muri nyana muri nhova. Inini handingangoerekani nda kutuka munhu like come on guys. Handingoerekani nda kutuka munhu inini. Ndotuka munhu ndine ndotadzirwa kuti ndinongomuka ndikangofunga kuti ndingida kumshauda aiwa chimbomira yasikana amuna support. Imagine papa pasha kune maloya akaita sana Dr. Mtombeni wa Mr. Mtombeni munhu wekuti vanogona kutokubatsira mahara but mimi futi amusi worth kunzi munzi mabatsirwa mahara. Munogona kutotukisa loya yeye kunzi wabatsira munhu. Saka ziyai izvi zvenyu musade kuti tedzera. Olinda yeyo aisaine charge musi unoyo aisatukana namaititi back and forth. Musi unoyo aisanetsana namabridge akadii kuvasungisa because there's a story behind. Vanhu vanenge vatori nebeef zvemashuwa. The beef is mutual. Varikutoita back and forth uya kutodaira. Imimi murungotuka munhu hamumuziya hana chakakutadzirai hatomboziye kana kuti muno exista murungotuka chete. Saka mamai because murimbwa. Last update iyo
yasekuru ava vabuda mastreets esocial media vachishoropodza zvakawanda vachiti hanzi ndine mafollowers akawanda. Dakusiya muchiona vhidhiyo rawapedza kuona vhidhiyo Sasuke otaura zvaurofika comment section. Ndiyo last update yedu. Much love. Inzwai ana baba, ndoda kutaura panyaya iri kuitwa naKobo. Ndati ndiise vhidhiyo iyi. Zviri kuitwa naKobo uyu ari kuzama kuda kuuraya Musangano. Nokuti mukuona zvinoita baba vaWikinero avo vakasvika paSangano, vanosvika vachipa vaprofiti vakuru motokari. Vanoziva kuti vaprofiti vakuru ava ndivo vanoteerwa nemhomho yevanhu vese. Munhu akachenjera unosvika uchibata musoro woziva kuti mafollowers ese anoteera munhu. Inini baba DVD pasi panapa, pasi panapa ndinoteerwa mafollowers angu akawanda kudarika mese pasi panapa. Nango mukaita Musangano wogore haukwani mafollowers angu. Inini pasi panapa ndine mafollowers 3/4 yevanhu vese vari pasi panapa. Vakadzi venyu imimi muri kutaura nevana venyu vanoteera inini DVD. Zvino iwewo ukatuka inini handiti ndine mafollowers akawanda. Izvozvo mafollowers angu pasi rese ari kugumbuka zvimwe zvisingaiti. Vari kutsamwa zvavari kutumira kwandiri hazviite. Ndovati ano state boys. Saka Kobo uyu pandakati haana kuenda kuchikoro handiti hautuke mutungamiriri kana munhu anoteerwa nemafollowers akawanda. Munhu iye anotoiswa padhuze. Because ukatuka inini handiti kunoita kuti nyika yese vanhu vese pasi panapa mafollowers pasi panapa vese vanoita 10 against your thing. Saka zviri kuitwa naKobo izvo ari kuda kutokonzeresa hofu pakati penyika. Inini handirwe nevanhu, but pandikuzama kutaura ndepekuti Kobo ada kukonzeresa commotion pakati pevanhu nokuti ini ndine mafollowers ana baba handinombokutera. Ini ndoteerwa nevanhu vakawanda mazvinzwa, vanhu vakawanda. Even vamwe vako iwe Kobo vanoteera ini nemafollowers akawanda. Saka the moment muchindituka zviri kududza kuti zvichakuomerai because pane kuti inini pari chimiro chandiri handisi munhu nje because ndine mafollowers akawanda. I'm like president wechinamato kuJohani Maswechishanu. Big Fish haiteerwe nemafollowers saanoteera inini but munoona uchituka inini. Saka munoti vese vandinoshandira nevandinonamata navo nemafollowers angu ese munofunga kuti they are happy. Muri kuuraya Musangano nezvinhu zvamuri kuita izvozvi. Saka ndichiti imimi ana baba Wiki nababa Mosi tsiurai benzi iro mazvinzwa. Why do you involve benzi mukati mesangano mukati mesangano? Imi muchiziva kuti benzi rokuuraya Sangano and you keep quiet. Izvozvo zvaari kutondiita izvozvo zviri kuita kuti vanhu vachatadza kukuteverai because ari kurwa neni. Mutungamiri haarwiswe. Haurwise mutungamiri. Zvodudza kuti vese mafollowers ari kuteera mutungamiri they will become against you. But haana logic because akagomera grade 5. Plus chaanoziva kuba semabira aita motikari kuSouth Africa achienda kujeri achita se motoramba aenda kujeri makuisa pamberi pemusangano. Honai manje zvaya yakubvonga zvinhu zvese. Baba Mosi nababa Wikinero manga maita basa rakanaka chaizvo rekukwanisa kuti vanhu vakwanise kutevera vachifollowaniki. But honai zvamakuita manje kuisa mbavha mukati mesangano. Honai raakuvhiringa zvinhu zvese. Imi mukanetsana neni nyaya yenyamuiwine ndikuda kutaura because inini ndine mafollowers pasi rese. Inini nyange mukadzi venyu imimi vanonditeera inini vachiovenga imimi asi muri makavaroora nevana venyu imimi. Zvindotaura zvinhu zvesense plus I'm educated. Ndozvandati ndikutaurire. Amen.